uya anonzi Greatman makamuregerera kwacha kusvitsa idzi nyika ka handi kukudze zvaku wadhei chete mapyana kuti munhu ari kutoenderera asi Greatman atoneka kudherera so amene zvakaitika Bruno Furnitures akafonera Greatman amene kwakuri kufona kuti vachiyanana akati haona tingatukane pasocial media chinchiri yatitaurirani Greatman osona amene kuti aidei zvake because anga akaofa headboard yaramba kazvanzi ndisi kuida ofa yacho saka uyo anga kutoshaya kuita zvinhu chinyararirika behind back doors katombofonerana pamwe vaimbofonerana vaimbozivana kudhara ameno aikwe Greatman vatora foni kwacho vadisplay paningiri paFacebook pake vanyora kuti usandifonerewo chichichichichichi Bruno hazvinombata mushe. Bruno unobva aendawo paningiri pake paFacebook pakewo vanyora kuti stop tagging me, ita zvekuimba. Greatman vapindura ipapo akati stop calling me, ita zvekuveza. Rough after rough amene ndikuveza chii zvakuri kutaurwa panapa, but uyu ndobva apindura futi zvikanzi kuimba kwacho hapana zvisvinhu zvinenge zvichibuda, at least ini furniture yangu ndokugadzira manyama zvinozikanwa siyana nenisha wazviona. Ndokupindura kwaakabva aitawo ningirikini uyu ndobva ati iwe ko iwe unoda kundipa head chakuita kuti iwe unoda kundipa head chakuita kuti undipe ndisingaimbe zvisvinu, washayawo umwe anoimba zvisvinu here wekupa ipaka my ribbon avo inini no ana inzi my ribbon apa patora maititi saka maititi ndakunzi my ribbon great mali saka response yekunzi kuimba kwacho zvisvino Greatman inenge isina kunyatsomubata mushe manje, because Greatman akabva atoti iwe saka apa ndozvongo chinditukira iwo mapuranga iwo akavezwa nejira, anzi mapuranga iwo akaputirwa nejira ichikamwari iwewe uzvona manje wondo yacho uramba ichingoningirikana ichingoenderera. These guys is social media mahwani chacho, but Greatman amene kaurafu kaakuri nakuza amene zvaakuri Greatman, but inini chinje ndakaongorora pana Greatman chinhwani. I know kuti vanhu vakawanda vanotya kana kuzvitaura. Unozati kudhila nemunhu akuti anenge ari disabled ari ndururani at the same time zvinhu zvinonetsa, because everything chese chine chichiitika kuti iye ari kurarama mese sevanhu ka anoona kunge ari kutorerwa advantage pazvinhu zvake usona. So munhu akadaro anonetsa anenge achiti saka makutora advantage yekuti ndakaningina iye mauniri, but ndo problem yega inenge iripo kudhila nevanhu vakaita sevaya yamanje indururani kudhara, but anenge achiti aiwa inini mukutondoona kunge ningirikini makutonishandisa advantage. Ndo problem, ndo disadvantage chete one inenge iri ipapo, but vanhu vakaita sevaya vanoda munhu akaita seni. Ini ndonyatsokuveza nechokwadi nechinguudza chokwadi zvisina favor, but anyway nhasi nangu handakufambira izvozvo. Nguva yekuti ndikuzivise nyaya dziri kunetsa naGreatman naBruno Furnitures. Ameno tell me what you think. Muri kuonawo sei nyaya vukomana anenge akuenderera? Musiye zvaka, ameno tichazoona.